madokachere mabuja ari kunurira pfene nomatiwi mana onyika tauya nonhau dzanyasi zuva ro15 mwedzi uno waKakunguru. Ipapa asvika mazuva basi asara 30 39 pachirungu kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Regai tikupe zviri munhau dzanyasi. Wamunangarwa waenda kumapostori nyasi okuSendinowa ikweyo kukirawa kwavo kwawanga wari kuenda koita rari ikweyo. Wabva wandoimbisa kamhanya utsamkamwa aribe chaanozozadzikisiwa iwaya. Aiwa wareketa zvikuru zvakawanda. Wakagoreketayo kutoti mapostori ando anototemba kuti nyika irambe iri kumaoko ZANU-PF. Rekai tigoringa kuti zvinopera mushechere kana kuti wachajiwa nokuti mapostori yacho ari kutoborawo manyerere nomuromo somunhu wese. Hino kuti zvichatetekewa chere ticharamba takandoringa. Zuva ramangwana bato roCCC ragoreketa iro kutoti aiwa migwagwa yese notusvasvairano wajombo wese nowanhu wese kunyangwe nomasabhuku nowana mambo chaiwo wanenge wariko kwawoko kuMkoba kunhandare ikweyo kwavari kuita musangano worari yawo wokuparura zviri pamutemo #ForEveryone campaign. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichimira sei. Tichakunyepai kuti mukomana anenge ari kureketa kuti kudini painenge yaperapo. Bato roCCC pokare nyasi ragoreketa iro kuti waro ari kuda kupinda kuChipinge saMP Clifford Hlachwayo kwaye asungiwa nemapurisa noabiache. Asungiwa ari kuita zvokutsvaga rusigiro, ari kureketa nevanhu achipinda mudzimba ndimo asungiwa. Ipapa pari kuzikana baa kuti mhosva yaari kunzi asungiwayo njenyi kana kuti chii. Tichagokunyepai kana paine zvinenge zvazoburika ipapo. Asi wahwadziwa fani wachitoreketa kuti marari yache anga achida kuita arambidziwa pokare zvokutoti bato ravo riri kuverenga kuti rasvika marari anosvika 100 achirambidziwa nemapurisa. Hino kuti zvakamira sei ipapa. Kwai tichiringa zvosarudzozvi kugutu yomadoka zuva gutu West kwai kuchaitiwa basarudzo zuva riri kuitiwa sarudzo irori pakutsvaka MP nokutoti izvezvi kureketa kuno murumeka wabhabhura rodzi akapfayu. Kwai mutemo unobva waita kuti kumisiwe kuita sarudzo wokutomirira pokare kuti mutungamiri wenyika agorekete kuti dziitwe rini. Ticharamba edu takaringa kuona kuti zvinoita sei. Hurumende yedu kusaya mari kwayo kuri kuita kunyadzisa. Ipapa payagotopushira kuenda mberi kuti ivireke kugobhadhara vanhu basa wayo mumazuva ainofanira kuwabhadhara. Ipapa yatotanda kubhadhara masoja nyasi asi waifanira kunge wakabhadharwa mazuva 3 apfuura. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Ticharinga kuti zvichaita bachere kuti mari yomunyika iyi itande pokare kutekaira panhanzva yainogara iri pairi iya kana kuti zvinenge zvichimbodini. Nokutoti izvezvi zviri kuhwadza unokona kundonyepiwa kuti retiri rakamira so, asi kuti uboye munhu anayo mari yacho yekukupa unomuboya ba. Hero mabiya angu zvakaita kunyangariwa, asi tinoramba takandoringa kwazvinenge zvichiendako. Kwai kuna wasoja wairi wagopuwa mwedzi 15 yogara mujere nokuti wagoba zvinhu zvokuwakisa. Zvanga zviri zvinhu zvaiye okusiriya munangarwa. Kwai mudzimai wamutungamiri wenyika pakaita kunyangariwa ivava wabva wandoitiwa muenzaniso wokuti kana mukaba ukabira vanhu wakuru unoitiwa sei. Nyangwe wakuru wakakubira iyoyo paribe zvaunoitiwa, asi iwe ukabira wakuru takunangisa kuti unoitiwa sei. Zvakaita kunyangara chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei. Mapurisa areketa iro kuti tsaona yagoitika pamugwagwa waHarare Shamva yatogwarasha vanhu 1 paye
kwaiwairi ndo wasara asi wari muchipatara izvezvi. Zvakaita kunyangariwa. Mazitawo wapfayo ati aburikaba. Akandoburika tinokunyepai kuti mbanani. Ipapapo kare tikaringa kwai zvakaitiwa nozuro zvokuti mutungamiri wenyika agoisa patriotic bill pamutemo. Huma hwemizindayo dzimwe nyika kunyanya dzokumadoka zuva waburika nyasi. Wari kuita kureketa kuti aiwaba zvisvinu pazvaitiwazvi zvino hazvaita kuratidza pachena kutoti Zimbabwe ino iri kuita batu svinu panyaya iri kuda kuita yekuti ibenhuke pakuita usahwira noukamano dzimwe nyika. Regai tione kuti zvinenge zvipera mushechere ipapa, asi zviri kuhwadza. Tikaringa dzobhora nyasi, Manika Diamonds yaJack Rainbow Bullets nokabodzi. Ngezi Platinum ikagojiwawo nosimba bhora nokabodzi. ZPC Kariba naiyo Shisham zvanga zviri kundosikidzana hui kugoedzana zvandoita 0-0. Chicken Inn yakwapaidziwa paetwiri noDynamos iyo ikatadza kana kumwisawo kabodzi. Kepekepe maCaps United yagoedzawo twiri kuGreen Fuel ikagoedzawo 0. Ipapo FC Platinum nyasi nomeni mapeza ajiwa kam naicho chikwatacho yaDan nokabodzi. Zuva ramangwana kuchatamba Triangle United iri kuringana usu nousu noBulawayo Chiefs. Chauya chipembere Black Rhinos inenge iri kuhwapurirana bhora nevakomana vomarasha wopahwange. Kwakuti kwaiwa pweriwa fundoya wopaHighlanders wanenge wakaringana usu nousu naicho chikwata Highlanders Boso. Tikaiti kuona kuti mbanani achahwina tichakunyepai zvinenge zvaitika. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai kuSouth Africa waJacob Zuma zvawagonza wabenuke kujere wari kupomba munyika maomo. Kwai ipapa wakatoenda kuRussia korapiwa. Hino kuti wachaita mwedzi mingani kana kuti mazuva akawanda sei wariko kuRussia-ko. Zvavo wabi yedu wanoenda korapiwa kuRussia. Moa maita kuona kuti aiwa kuita kusiyana kweupenyu. Ipapa waramaposa nyasi wagoburika uri kureketa kuti wakaita akatomboka nyai naiye Putin pabodzi pona Zelensky parunhare. Rekai tigoona kuti zvine chazvichaita chere kana kuti zvichadini. Mutungamiri weNigeria kwai aisa kumisiwa kwebumbiro romutemo, state of emergency pachirungu. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Hino kuti zviri kumbopera sei ipapa, tikaiti goramba takandoringa. Tikaenda kumaTariana kwaiwa basa wavo wanosenza kunhandare dzondege kuramwa mabasa izvezvi zvokutoti ndege zhinji dzanga dzifanira kuti dziburike dziribe kuburika. Mutungamiri wehurumende waIsraeri Benjamin Netanyahu kwai aendesiwa kuchipatara. Azoburika achari kureketa kuti aiwa ndiri mupenyu, ndiri musvinu, ndiri mutano, asi kwai amboendesiwa kuchipatara. Asandi kufara kwaita waArabhu ikoko, wari kutofara chaiko kuti dai anyatsohwadzisiwa zvisvinu. Zvakaita kuoma mabi yangu. Munyaya yegumisira yanyasi, chikwata choSpringbok chaita kufemesiwa. Charatidziwa kuti aiwaba wendo huno muri kunyasi chaiko kutsoka ukoko hui kumusoroba. Noyo wakomana weNew Zealand wanga wachitamba nawo waita kuwapapaidza zvisvinu. Wasara wakundoti ana refuri ono waita waribe kuita tusvinu. Waneso wandoti aiwa bvumai kujiwa kanimi, bvumai kujiwa majiwa ka ndozviripo. Rekai tione kuti zvinopera mushechere ipapa. Tiri ipapo zvedu sondo rino rekai tipete zvitauro pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.